kutendai pazuva ranhasi apo patiri kusangana pane chino chirongwa chichangozvarwa chinonzi Hard Talk with Uncle Saint. Yes, thank you very much for those who are joining us nekuti bata pa channel panapa. So kana uri kutibata ku YouTube, aiwa usati wa subscriber, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also hande tino follow neku like our Facebook page. Kana uri kutionerawo ku Facebook, thank you very much for your unwavering support. Aiwa pazuva ranhasi tine munhu waMwari, tina Prophet Talent Madungwe. Prophet makadi zvenyu? Atiripo makasimba here. Atiri nani? Aiwa mufaro wedu kuva nemi pazuva ranhasi patiri kumbokurukura. Aiwa atinotenda Mwari vaita kuti zuva ranhasi tinge tese tichitaura nezvaMwari, vanhu vachitendeuka, vanhu vachibenefitawo nekuti ndo zvatakatummirwa naMwari kuti tizotendeutsa vanhu vaparidzirwe shoko raMwari. Aiwa tinotenda Prophet. Prophet, chekutanga toda kumbotanga nemi semunhu. Vanombonzi Prophet Talent Madungwe. Kana kuti anonzi Talent Madungwe anombori ani? Vakazvarwa gore ripi? Makazvarwa kupi? Alright, Prophet Madungwe vakazvarwa kuShurukwi, kuti mwenonzi kuShurukwi kuGamwa ndo wandakakurira. Ndichinamata ndakakura muchechi yainzi AFM. Then Prophet Madungwe is a married person, is a well munhu akarongeka, ari married ane family yakewo, then family yedu yakakura chizoto mabrothers nemasisters nanamai nanani tichienda takadaro. Then he is the current Heavenly Army Commander, ndo vanoona heaven is owned by the Heavenly Army. The men are kutaura, he is in charge. All right, imimi you are the owner of heaven. Yes, I'm the owner of the heaven because zvakava nenyika dzese. Nyika dzese, strength yenyika kana kuti nyika iri mumaoko eArmy. Okay. Army kafunga kuti cheri kana mutungamiriri wenyika kana kubvisa chero kupi. Zvasvika nyika dzese, president anonzi ndiye mukuru weArmy. Saka ukaona wapiwa naMwari to be the Heavenly Army Commander, kana kuti wasarenderwa heaven kuti now heavens belongs to you. Alright, kuroti imimi kutaura kunoku munokwanisa kukomanda maangels and they will do exactly sezvamune makomanda. As the Heavenly Army Commander, all angelic they submit to my authority, but zvinodependa nema departments edu because tine ma departments akawanda, pane nature, pane information, pane chi. Saka department reHeavenly Army vese vanoteerera kwandiri, but the information department vanoteerera Gabriel wandidika. Then Gabriel nino patozoita meetings edu, but all my departments anotoda Heavenly Army. Sezvakaita Gabriel akabatwa ku Old Testament, panozonzi naMichael ndinidamurwira, but who is Michael? Michael is God. It's not it's sezvakaita Jesus Christ. Tine maoffices akaita Satan, Michael, then ni vanhu ivavo those post ndi Mwari. Saka ava vanzi army commanders anditi. Saka Michael ndi Mwari. So toda kuti muri yeZimbabwe inatsonzwisisa. Kana imimi muchiti muri army commander, you are the owner of heaven. That makes you God. No, that does not make me God. If you are the owner of something, and if you are the owner of heaven, let me explain. Zvavanoti CEO anditi kana uri ndiwe inonzi company yako uchitoita ma decision uchitodi then uzoenda kumuridzi wacho, but ine chitonzi ndeyako. Pane munhu akakupa kuti iwewe ndakutrusta because you are worth to run this company. Zvawafunga akakuti you are fired, the CEO, you are fired, whether iwewe wadzingwa naiye asiri muridzi chayakatanga company anditi, but iye ndiye ane power. So that is the same protocol. Ini zvanda decide, it's a final because ndakaiswa. All right, amugare you don't answer to anyone when it comes ku zvinhu zvekudenga pa army yekudenga. You are ndimune final decision yekutoti all right, togona kupa example yekuti zoni nyika kana ina commander in chief anditi semutungamiriri wenyika ndiye commander in chief, vakatotaura kuti masoja ese ngaabude mumabarracks, masoja anotobuda. Yeah, department redu one word, it's like Heavenly Army tinoshandisa inonzi one voice one command. Alright, muri kuti department redu itai department rangu. Let's be specific ipapo. Tikati department redu anditika I'm speaking on behalf of heaven. Bonzi Mwari pamusoro, God on top, Christ on the second. Ini ndichiuya varidzi vacho vanobata zvese right, the whole heaven. Anditika ndoba ndapiwa department reHeavenly Army. Saka ndinoti isusu or we
handibvumizi kuti boss it's not chinhu chedu changu zvavane zvinoita kambani zvokuti makawanda vane mashares vane chii hauti chinhu changu ndega boss une 20% vane 50%. Saka tinoti boss tritese zvacho. Alright, so ndiri kuda kuziva kuti imimi ndiani akakugadzai akakupai masimba iwawo and igore ripi ramakapiwa mapowers iwawo and before imimi office iyo yaimbova nani kumashure kweso? Alright, before inini that office yaioperate namike, then kana ndatizobva panyika inini after my death I continue futi because ndavapo the Army commander until death. Alright. Then ngatichibate the Army kwacho at the age of 4 years I joined the Army as a soldier. So through my loyalty, kusvika 30 years, that was 2016, then I was promoted to be the deputy Heavy Army Commander. Then after that, last year, ndopandakazoitwa the Heavy Army Commander, ndichikwira ranks, saka ndava almost 30 years ndiri muHeavy Army, but ndakatanga ndichisavea ndiri positions lesser one ndichienda as an ordinary soldier. Saka the authority it was invested nemunhu akasika denga nenyika with God. He is the one investor for me to be the Heavy Army Commander, and I'm the first person to be honored such. Sezvakaita Mary ndiye munhu akangoitwa honored only kuti akwanise kuzvara mwanakomana pasina mukadzi pasina murume nditika. So though the same grace that pana Prophet Madungwe, generations after generation you will not hear anyone like Prophet Madungwe. It's totally different. All right, tichibva tadzoka ipapo timbotarisa muno muZimbabwe ndeupi prophet wamunoti uyu angangodaro ari mukuru kwamuri munyika yeZimbabwe? Alright, Prophet Madungwe tichibata nyaya dzeHeavy Army ndo vanonzi ndo mukuru, but tikadzoka in the physical realm manditika vanonzi he's the least but he's the highest. Anonzi the least ndiye ari the highest, but we respect vanhu vakatanga basa raMwari vakanditangira before age singarevi, because anointing ndokunenge ndiri above vamwe variko even maseniors, because anointing aimeasure nokuti wane makore akaita sei unokunenge une gore 1 but une anointing inodarika munhu, but experience ndo inokaunda. Sezvakaita Abraham anoenda kuna the Midian priest akasvika akabvunza akanzi ita zvakane zvakare. So we have our seniors muZimbabwe very well known like Baba Guti. We respect him. I will never be above even Baba Guti, whether I'm the Heavy Army Commander. But panyaya yezvemweya chaizvo muri wahombe kuna Baba Guti. I'm the least, but I'm ngatitaure zvinonzwisika nevanhu. Panyaya yezvemweya of course toziva Jesu anoti the least ndochi vanenge vari magreatest, but ikoko kwekuti the least that makes you the greatest. Alright, Jesu anoti you cannot be above your teacher. Zvaimborevere it was a parable nditika teacher anogona kudzidzisa munhu onoita chi a professor, but professor ari pamusoro, but munhu akakudzidzisa. Alright. Aufoenda pamusoro pako but uri pamusoro pako. All these prophets amuna kuvadzidzisa but tine law yekuti the pioneers ndo vakatotidzidzisa nditika. Tichitaura Zimbabwe Christianity nditika I cannot be above Baba Guti, I cannot be above Prophet Makandiwa, I cannot be above Prophet Magai, even the late TB Joshua of Nigeria, because though the pioneers vakatanga with the Christianity even when William Baron Brand chero ndiri great kuvadarika, but the spiritual law inoti uri pasi, because you cannot be above your teacher. Nditika chero kava above your teacher but noti uri low because he is the pioneer. Saka nongana chinonzi uri pasi but uri pamusoro. Jesu na John ndiani akatanga kuvapo? Ndi John. Ndiani aiva the greatest? The greatest it was John. Not Jesus. Not Jesus. Great. Why is it John anototi uyo ari kuuya kumashure kwangu kana neshangu dzake handigoni kudzibata because alright, munonzwa iye John Jesu anoti pavanhu vese vakazvarwa nemukadzi. Jesu akazvarwa nemukadzi futi nditika. Yes. Anoti hakuna anodarika John the Baptist nditika achitaura, but iwewe wega ndonozoziva kuti yes ini ndini akatanga the pioneer nditika. But azouya pandiri it's now your duty iwewe aripo kuzorecognize, but not aware, because aripo zvavaneni I cannot recognize myself kuti I'm above ndingandibvumidzwa, but varipo vacho the seniors nofa kuti no this man is younger to us but munhu anoshandiswa naMwari is greater than us. Kuroti umambo wekudenga una confusion. Hauna confusion. And umambo wekudenga tinorecognizana. Yes.
Prophet Makandiwa, Prophet Magaya, paripo here pavakatombotaura vachirecognize office yenyu? Alright, mukatarisa inini since I started to preach. Makamudza Prophet Makandiwa vachiura Prophet Madungwe or Prophet Magaya. But only prophets tikutanga kuti ndi pastors tisinokwana musora nditongonopa example one anonyanyo kukuataka izvakanyanya varikuda kugadzira apostle Chiwenga. Vanhu varikuda kugadzira saka tingati munovaisawo papi apostle Chiwenga? Alright, kaona munhu achishora umwe another man of God, automatically asi munhu because it's like a business. They want to market their churches through. Ndakataura ndikati not all churches are churches. Ndikataura not all man of God are man of God. Vamwe avasi their business. Because tinoreta kuti vanhu vari kuenderera. Because the measuring line it's the Bible and the Prophet Madungwe. Ndidika zviri kuita na Prophet Madungwe nezvitaurwa neBible ndo zvinomeasure kuti imimi. Because the prophet is equal to the Bible. The Bible is equal to the prophet. And the prophet is equal to the Bible and is above the Bible. Saka the measuring line maviri ati now it's a prophet Madungwe zvandataura zvanditaura izvozvo kuti munhu ukaona achituka kumufundisa asi mufundisi. Ndatokupa the measuring line. Yoto reverse yamato. Yato reverse, it's equal. Zvandatotaura zvavana kuti it's equal to what is written in the Bible. Yes, it's or equal. It's above according it's to what you are saying. And above because the Bible I will save. Alright. Nekunzi handi kuEgypt zvakanyorwa naMoses. Uri kusave nezvandiri kutaura pano. Alright. I will save nezvo because that is the manual. Zvandiri kutaura pano ndo zvinosave the whole world. Munhu ane the season. Mukatarisa. Chibva kumashure. William Marion Branham anga ane season yake anditi ikapfuura. Tikapinda na John Wesley kumashure ikapfuura. Tikapinda the season of anditi yana TP Joshua ikapfuura. Now ya Prophet Madungwe. You listen to Prophet Madungwe. What they like it. Madungwe ndiano kunitsa kudenga chete full stop zvapera. Nevari kucorrespond muna Prophet Madungwe. Regaiti momira takadaro achida kutendai nekuramba muinesu pane chino chirongwa Hard Talk. Pazuva ranhasi tina Prophet Talent Madungwe. Ndofunga muri kungozvinzwira. Regai timbononwira mvura.